Tinokwasira muri Zimbabwe nhasi rimwe zuva kusangana kwatiri kuita muchirongwa. Zita rangu ndinonzi Edwin Neshamba. Tanga taane nguva tisina kumbobvira tasangana pachirongwa, asi nhau yandakuunzirai muzuva ranhasi inhau yekwamutoko, nhau yekunetsa kuitako vanhu vari kuurayiwa. Asi tine maaudios atakatambira kubva kumafans edu eDrumas Media kubva kwamutoko. Audio inonetsa kuti ndikutsanangurire muri Zimbabwe. Regedzai tizokupai audio muzvinzwire kuti chii chikutora nzvimbo, asi zviri kunzi mabhinya anetsa, but mabhinya acho mamutoko vane munhu ari kutuma, pane munhu ari kuatuma kuita basa iri. Rangu zita ndinonzi Edwin Neshamba. Senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Makadi kuhama dzekwamapona, tinoda kukuzivisai chiziviso. Vanyamadzi vachazokudzai pachairman, asi kune nhau yaitika kuno kuChisambiro, nenhau yevana vanofuma kuenda kunotengesa. Saka pane nhau yemunhu anonzi B, kana makambomunzwa uyo yainzi akacheka munhu kudidi umpostoro kwaMaranga, anouya paChisambiro achitengesa mapoto nemagumbezi musi wemukando, nekwamidzi aimbouya hameno nekumwe. Saka akadhipuraya vanhu wakasiya vari kunzi 5 kuti vamubatire vanhu kuti bhizinesi rake riite. Wani munhu akabva azobuda pachena kwaSabhuku Matika kuti ndapiwa mari asi ndazviramba basa iri handizi kurida. Saka bvabuda ndopazi iro takazviita kuti atumwa naB. Saka nhasi kuseni pane anga azobatwa anogara mubhuku rekwatori anoitwa Amai Zevhania ari pomwe bhiridha. Maponero azoita vabatiwa pamuvi panonzi pekwatsatsetadarika sekondari paya. Azoponawo nemwana waanga anaye wakatakura zvimupfumba, amai ndiwo anga wadzipiwa. Mwana azobva aendawo kunodzipawo wadzipa amai. Saka paangoona kuti zvashata abva azotiza, vanhu vaibva azotizira panonzi patsase. Saka tizivisireiwo mhuri yekwamapona vazhinji ndo vanofuma vachidzika neikoko kuti hazvina kumira zvakanaka, uye masabhuku ari esimbi agozivisawo mhuri dzese kuti ngatichenjerei. Shoko iri ticharizivisawo kumadzimambo nekuna anani kwose. Ngondikuzivisei kuti ndo chimiro chiripo mapona area yose kuno kuti chazivisa kuti tichengetedzeke. Chengetai vana, nyika haina kumira zvakanaka. Variko kwamidzi ndo vanhu vakatengwa kusaidhi kwanamidzi ikoko kwatinoenda ikoko. Fambai wakachenjera, ungave usiku ugara uine zvikuvadzo kana zvinhu zvinokudhifenda kadai uri munhu mukuru, kunyangwe novanomwa doro zvakapfurikidza vaye, vanuwo vachiziva kuti nyika yaipa. Tinotenda. Sekunzwa kwamaita muri Zimbabwe ndiyo audio yatiri kutambira kubva kumafans edu eDrumas Media kubva kwamutoko. Zviri kunzi izvo B ane vanhu vaakasiya. Ndinofunga mazvinzwira, asi hatisi kunatsoziva chokwadi chacho. Asi chandoda kuzivisai ndechekuti shumba vakuru vari kufambira nhau iyoyi variko kwamutoko. Munguva inotevera tichange tichikupai zvinenge zvauya nashumba, tichinzwa kutiwo zvakamira sei. Senguva dzese muri Zimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Zita rangu Edwin Neshamba, Mwera Shumba. Goodbye my friends, goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva.
ama zangu. Goodbye my friends, goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuwa ama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.